Vachikunyengera, haisi mhosva yako pure wanzwa. Mimba inobviswa. Iwewe baba. Usati ndakakubvunza, ndakabvisa mhandara ndiani waiyo usinondudza Precious. Wadi wakangoti ndi baba nyama dzavo nguva iyoyo iye uzoti kakachirika. Ukati wakazorota nyama dzavo vanorara neni. Unozoti baba vako. Unoita kuisa kupi izvozvo vakarara usiku wese vakakurova makuseni vabva muka vachikunyengetera. Mameseji ndamaona vakukuti usaudze munhu. Ndatakamira mashoko ako nguva yakareba uchitaura. Tuchengete nhaibure. Vatanzi ndazviramba kuti hauna mimba. Ndati mubvunze ka ndakaona kuti undichengete nhaibure. Hanzi chii nhaibure? Ivo ivo vari kuti chii? Ivo vari kuti chii? Vakuti usabvise iswe kupi mimba yacho? Iswe sei? Wai usina kuzvitaura nguva yese Precious une mwana mudiki haisi mhosva yako mhosva yanyama dzauda vanga varipo zo ndakasungisa baba vako. Mjeri chaivo anoenda. Ndete ndakasungisa uri mwana mudiki iwewe. Wakabvisa ubhizi nababa vako unozwa. Une shuwa. Muka baba wako imuka iwewe. Muka imuka. Hauna na chaunombovanza kuti ndaona vachikunyengera pafoni apa ndatakamira pafoni vachikuudza kuti usataure usadi usaudze vanhu. Unonyadzisa. Vaonei vaonei. Vaonei newe. Wai ungu usingazvitaura handisi kukupopotera wanzwa Precious handisi kukupopotera haisi mhosva yako wanzwa usashungurudzike usatombochema haisi mhosva Usatombochema yako. handiti be Wanzwa? open. Iyi mimba Ndatotaura nyaya yako. yakuoneka iyi izvi Yakuoneka iyi. izvi mimba iyi apa pakatooma apa. Yatokura 6 months isingendo period Precious unoibvisa inoendeswa kuclinic unobvisa mimba woenda kumusha una mai vako. Haumbofe. Saka uda kuita mukadzi wababa wako kana uchiramba uda kuita sei? Uda kuita sei right? Uda kuna mushe. Kuuraya munhu here kubvisa nhumbu? Saka uda kuita sei? Uda kugara nababa wako? Harina basa. Uda kugara nababa wako here? Munhu. Uda kugara nababa wako? Richiri ropa harina Uda basa. kuita sei? Mandichazvara hangu ndotsvaka Wamboita sei? kushandira mwana wangu here. Uchiti ndiani mwana wacho? Uchi uni anakazi. Eh, uchizotosaka basa but unenge uchiti ndewani mwana wacho? Ana ana shasha vanomuti kudii mwana webhure. Ana Lisa vanomuti kudii mwana Saka webhure. vaigara vachiti pese pavaiuya kunokuorana newe. Eh? Ah, saka usingazvitauri Precious. Saka kana alright musuna wakakurova kuuko. Mai Precious chindudzo raikura unenge warakorana nawo. Vanenge vanonyadzisa. Pavanokurova unenge waita sei? Handitomboziviwo nyaya yavo nevanzwa. Chero Vanenge vachingokurova. ndikangotaura navo kuti amwe ndangobvunza zvimwe zvinhu vanotondira ndiri kuva nyama dzavo ini ndombokutadzirai chii. Dai izvozvo ndisinoona mameseji waramba uchiramba kuti handina handina mimba anombobva ndataura namama Rebecca. Mameseji ndatosvika ndichiona mameseji ese ende makaziva pandakubvunza nderini muchiti mudumbu mangu munorwadza kuseni kwega kwega ndati mazano muri kusimba maimpure zangu muri kukura ezvo zviri kutonyatsooneka kuti izvi zvanyatsosviba izvi yatove nhumbu saka maichengeta muchiikudza Richiri ropa iri bhure asati amunhu. Anobviswa. usashungurudzike Richiri ropa. ndosaka waitira Ende kwadhokta hautomborwadziswe. Haumborwadziswe. Ikutamba here munotonzwa ichitamba iyi nyama dzavo chachiti usabvise akutozviziva ake kuti munayo ai anga achitaura neni pafoni.